Kusangana kwatiri kuita zvekare pano paTirari 263. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel, kusubscribe mahara wotena on the notification bell. Uyezve malikes enyu akatikoshera zvikuru. Zvinobatsira kuti video rineri ringe richionekwa neveruzhinji vanenge vasati vaona this video vanova vachibatsirikana. Hamazadiwa, macases atiri kunyoresiva munyika ino yeZimbabwe macases emota dziri kutsva, macases ema-accident. Wiki haripere usina kunzwanzi kwakadai kwaitika tsaona, ende ndo macases atekeshera muno munyika yedu yeZimbabwe. Zvopedzwa sei zvimwe zvachona zvakuda kushinga kunamata, nekuti nguva ino yatiri takuda kupinda munguva yeChristmas, ende macases aya anoramba achiitika. Ndokumburota zvanofuka comment section pamusoro penyaya idzi dzichingoti Mwari pindirai pane zviitiko zvatiri kusangana nazvo izvi. Usubscribe paTirari 263 mahara. Ndinokumbura usubscribe wotena on the notification bell. Zvinozobatsira kuti video rineri ringe richifamba kuhama neshamwari nekuburikidza kulaika futi kwaunenge waita. Malikes enyu akatikoshera futi zvikuru. Nyaya zvamuzoona nhasi inyaya yebhazi rabvira. Ndokumbura kuti zvazofunga comment section, ende macases emabhazi ari kubvira, arungotanga ngobvira awandisa macases aya. Musi unoyi kuHighlands Park kombi yakatsva kusvika mukupera kuita dota. Nhasi tareceiva sad news dzekuti bhazi rinonzi Mutare Express rangobvira from Norway. Ndokumbura kuti zvadofunga comment section pamusoro penyaya iyi. Zviri kunzi pavanhu vanga vari mubhazi umu vakwanisa kubuda. Ndatinzwe izvi zere kubva kuvidhiyo. Much love. Mawani Mutare Express, Mutare Express. Topinde muPretoria. Yatsva pasina nyore yacho. Asi hapana hapo wakuwara, munhu wese wabuda mubhazi. Trailer yabviswa. Zvangotsva zvazviri mukati, zvimwe mabhutu zvabudiswa. Mutare Express mawani vakomana, hapana nyore yacho. Zvaramba izvi. Mutare Express apa paNewtown chiende Mutare. Zvoda kupinde muPretoria. Diesel ralika kwakene pa-exhaust. Saka mawa mangoziva exhaust yatsva mawani.